Nasu basa kwa kushuru wadza shusinga tombo iti. Ni, na sori ya nigo? Datuno ina kumushari imi? Ewa, mmewe sewa efeka sa gwembe fadaka. Kade ya mpasto mpori na kana ujese jokuti wanano garashiru wa mzimbeshi. Hawana masuru, masuru wazo. Haya. Saka, iyo nundu zaoti, kanka nungpa mnuni chuku zaoti wa mkaza wa iti Facebook. Ike shineshu, uru kukomenda kati fada, ndaka gara pana. Unedawo ndicha sini. Kwa nindiriku Facebook? Memda nindiriku komenda ya mtipa Facebook ini. Ndakati kudini na Facebook mnumba. Ndakati kusaona Facebook. Ike neshu, watuona umu warumi uku kudarika ini. Saka, yomu uru kundu zaoti ndopa nasi ya Facebook ini. Nena uti nasi mamuna foni ya ini. Nena zorewa. Inika na njoro nefoni ya mndaita shiripa foni pangu. But look, ike shunezu na hita ura niwe. Ndati kudi shunezu na hita ura kutu changu. Aunacha wanzo. Nina yukutu uruku sima ilila masu. Aditi. Uruku nye mwerila murumu mumu. Auzu ndike chupada murumu mumu. Kana muna achingu pao appetite. Unungu pao appetite. Anyway. Gati samboda kumboda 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 kumboda. Uinda msango. Gati mkoti je. Aditi ka. Murume kana muna ane masuro zake. Kana kufeka chayiku chayiku achinyato kuna kufeka. Ah. Ungataza kuti kungotaura ungotaha zvokwadi dei murume wese waita seizvozvo ndatogona zvida kutaura chokwadi muchienda mundoita seizvozvo saka uri kundishora inini kuti handisi murume ini kana uchitaura zvokuti kuti father vanokupa appetite kana kuti varume vane mhasuro vanokupa appetite varume vanogona kupfeka vanokupa appetite uri kundishora kaini kuti ini handikupi kutora kuti handina chandinacho kwakutoti handitozi murume ini ndine skate inini ndine bra here ini ndo ndakapfeka bra ini. Apo shika kwesi kwa mtu. Ndinoenda kumazuwa ili niko kuti ungandishora ili niko kuti handisi murume. Ndati apo shika. Ndakarupa mabanzi musoro ili niko kuti ndiri mukadzini. Ndati apo shika kwesi kwa mtu taura ndiani. Ndati dei varume vese vaigona kuti. Chezvo kutoti mutoti handionawo zvaakapfeka ndibve ndandokopawo. Ndionawo mhasuro dzacho dzaanadzo ndindokopawo. Isimbu. Mukona kuchoka ngoda kuti hondo ivepo pasi nepasingatombodi hondo. Iwo ndiwatanga hondo. Ndiwatanga hondo nekuti ini ndakudza zvakanaka ndikati. Unoenda kumushari ndikundoona vamwe handiti apo ngochiramba uchiseka uchismile ndakakudza kuti kana yava nguva yekuti nguva yedisu tiri tumumba munomwe handitika yekudiscussa upenyu hwedu handitika mafoni pasi that's why aona kuti mifoni yangu ndaisiya kukicheniko pamapo uya pana pamamboradza here zvechoti yangu ini handi makagara makadai. Mochigara makadaro. Andikati ninginaona zvinonakidza hangu ndakadaiwo ndotadza kuemura ndotadza kuti zvinonakidza zvichinakidwa zvichinakidwa nemumumu. Chihure kaichocho. Chihure chi pafoni chihure pafoni. Ah, hachisi chihure. Asi kuti kungokomenda. Kuchecha mudzidziswe here kuti chihure pafoni kuninganikana. Ah, hakuna. Varume vasina kuweke. Hakuna chihure chakadaro. Kana waona ndakomenda izvo wochienda wondokopa. Tomuona kuti tinogara chinetsana here. Wochienda wondokopa kana kuri kujima wochidzidza kana kuri kupfeka wochidzidza wokupfeka woita masuru wopfeka woninge wodzidza wopana kate fan ndosaka uchifarira kuona wrestling unochida kunyatsoona varume chaizvo ndisinyatsoona masuro chaidzo chaidzo iwo aida unoitawo masuro saka iwo wrestling hauifariri unenge uchida kuona nhingi mabhurugwa evanhu vakadhindira number 1 unenge uchida kuona masuro imi varume hamuchiva vamwe vakadzi here kudzoko anenge ane maninge baba uye plastic hamuchivi. Uya anoto wakini mawe achayo chao maorijina wa yuku jima. Waziwase kuku maorijina kukana hata plastiki wawo. Unoziwase kukana ani gani. Akuna mburu maleti wa plastiki sayi chariye masuru. Ima ni mre mjichi wa kati zake kwa kwa kama niki wa hachifamba. Usata nga nauti ketu fada wanu gara kuningi wanu gara kwa Amerika wu. Usata kunye. Kukune ini. Vani waka ni gani kwa kase jari wa. Abzete hii orijina wezi. Hii orijina wezi. Kuno tanzi ningi budzeze mafo mkongu. Ima ni kuno chino waka zirani kane mafo mkongu. Aitifamba ati nato usungudu sa mwireso vodo te ya asho kwa di. Na asi ndo indi nini maji da chiva wa. Saka chida nani warume wa Facebook usia ni indirect. Kana mako tini kwa. Chida su Facebook.